Makadii mhuri yeZimbabwe, Africa yose. Zita rangu ndonzi Madzibaba Bond. Nhume yaMwari yakatumwa munyika ino yeZimbabwe, baba akandiita mutumwa weZimbabwe anonditsanangurira, anondiudza mashoko anofanira kuiswa pakati penyika yevanhu kuti ijekwe. Chandakatumwa vanhu kuti muteere gwara nenzira yenyika yenyu kuti nyika ino iri kunzii. Mwari akanditaurira akandiudza nyika ino yeZimbabwe. Ndakazivisa ndakati haina mumwe munhu wainoda kuti isunungurwe kana kuti itambanudzwe. Ndine urombo nevaporofiti vazhinji kana mapastors vangaise tsananguro vari mhiri yegungwa, vamwe vacho vari muno vachiti vane zvavari kuziva kuri kuenda nyika. Nyika inoyi ndakaisa mashoko ndikatopedza. Ayo maporofita ayo kumatsananguriro ari kuita nematauriro ari kuita Mwari ari kuti hazvisi. Nemhaka yei ndati hazvisi? Baba akaramba kuti nyika ino yeZimbabwe iende kuneswa utongi nemapasta kwete nyika ino ndeyechivanhu. Nyika ino yekunzi ihwinwe haina pasta anga aripo. Chinamato chakazouya kuseri kana ana baba Johani vakatanga 1931 ana amwazha mukavabvunza nyika ino yakahwinwa nemasvikiro nemhondoro dzenyika ino ndovaridzi venyika inoyi. Nyika ino inotongwa nemhepo. Saka matambudziko aripo amuri kuona nhasi aya ndakatsanangura ndikatopedza. Vanokwanisa kuti vapedze matambudziko iyayo vakuru varipo. Chinonzi zano ichi chakatosarudzwa nevadzimu ndovaridzi vayo. Saka pakange pakanganiswa patadzirwa yafanana nengozi inoda kutoripirwa kuti tigare zvakanaka. Saka pakanzi pauya ani ane nzira yekuchinja zano, hakuna anokwanisa kutonga nyika inoyi. Ivo varipo ava vanoziva nzira yekuti voita sei. Ndakataura ndakati ngavauye tigare pasi tivake nyika. Saka iyeni vanhu nekwamuri ikoko achaona meseji yangu iyi. Chamuri kugona kungokwanisa kuita pari zvino kunamata nekusuma kuna Mwari kuti nzira idzokedzane payakarasika. Asi muzivi wenzira ndiye mufambi wayo. Mufambi wayo ndiani? Ndo vakuru vatinavo vamakasarudza nhasi kuti vatonge nyika ino iyi. Saka ndivozve vochiziva kuti vochiita sei uye mhepo yotii kuti tikwanise kugara zvakanaka. Nofunga muZimbabwe munomu vaMugabe varipo. Pane nyaya imwe chete dati ndijekese, ndosaka ndiri kuti ngavauye titaure. Saka kuzozvitaura pamidhiya apa kujekesa kuti vakwanise kuuya tivake nzira yakanaka. Nyika inoyi haikwanisi kugadzirwa nechechi, tikutomboda kudzoka kumashure kuchivanhu uku tonogadzirisa panhu pakakanganisika. Saka ivo vakuru ivava ndovane nzira chete yekuti nyika ino itongeke igare zvakanaka, tikwanise kuwana mari pasi, mabhizinesi afambe zvakanaka. Kana muchiri kuyeuka 2008 vakaita nhamo munyika muno, ndo pakasumuka chiadzwa kana pakaputika chiadzwa pakanhu chakakwanika madiamonds. Pamari yemadiamonds iyo ndo pane mari inonzi yakashaikwa munyika muno 15 billion. Izvezvi nyika yese munenge muchiti government yakaba mari, asi ndinoziva kuti mari yakaenda kupi, yakafamba sei, yakaita sei. Iyi mari iyi takaipiwa naniko? Yaisakwanisa kugadzira nyika ino yeZimbabwe here? Yaigadzira nyika ino yekuZimbabwe. VaMnangagwa vanga vasipo here? Vanga varipo. Achiwenga vanga vasipo here? Vakuru varipo nhasi uno vanga vasipo here? Vanga varipo vese. VaMugabe vanga vasipo, ndivaitonga, vanga vatoripo. Asi nhasi munhu ane nyaya iyoyo yekuti mari yakaenda kupi sofa hapana. Iyi mari haina akaba kumusoro, vakatora vakadzitora, but hapana akaishandisa nekuti mari yakangoshaika, imari yemhepo. Kushaika kwakaita mari iyo hapana aikwanisa kunongedza mumwe kuti yaenda kupi, nekuti mari iyo imari yakawandisa kuti yakwanisa kugadzira nyika. Ndokusheti maki iripo nhasi inozikanwa nevanhu vese kuti yakafamba sei, asi muhurumende iripo nhasi vana varipo havasi kutoziva kuti mari yakafamba sei, kati yakadyiwa kupi, kati yakatorwa nani. Asi mari yakadzokera nekuti panga pashandiswa nemazwi asiriwo nemabatirwo asiriwo angafanira kuwirirana nemhepo. Saka ndongozi iripo nhasi nekuti Zimbabwe yese ituke hurumende. Asi hurumende iyoyi ikufanira kungodzokera panzira yayo kuti mhepo iri kuti chii, nyika inofambiswa sei, yoenda panani, yoitwa sei, zvosvika sei kuti vana vemuZimbabwe vagarike zvakanaka. Zimbabwe ndonyika chete ine mugarikwa, ine kugarika, ine peace yakanyara, ine mari isina dzimwe nyika asi inobva muvhu. Saka mari yedu kuti nyika isastene, masoja atange kutambira, manesi atambire, mapurisa atambire. Saka mapurisa ngaambomira, masoja ngaambomira zvavo, manesi mbomira nematicha. Tine patakatadzira, tine patakakanganisa tose senyika. Saka tese takarasa nyika. Saka ngatidzokedzanei tise musoro pamwe chete. Totaura nevakuru vedu ava vachiri vapenyu nekuti ndini ndakatakura upenyu hwavo. Baba kuti ndakapiwa ropafadzo nekiyi yenyika yekuti ndiwedzere makore ekurarama. Ndoti nyika ino inake. Makanzwa kuti havasisipo, nyika ino haichafa yakagadzirisika. Ichakunetsai, nyika ino haitongwe nemumwe munhu ba. Asi Zanu ndoyakagadzikwa nemudzimu wenyika ino iyi, ndovaridzi vayo. Saka haife yakabva no matter what. Mungatochinja madhiraivha kuti ifambe zvakanaka nekuti train imwe chete haina kusiyana. Ndovaridzi vayo. Kana mati muvadzima muvabvisa vadzimu, nyika ino haichawanike mari, haichawanike pfuma, haimbofa yakadzikama. Masanctions haana kuiswa nhasi, akaiswa kare kumashure uku, aiswa kare kumashure uku. Nyika ino yainakidza, yainaka zvakanaka. Saka pakakanganisirwa vanhu ava kati vadzima vati kuyera uku, ndo pane nyaya. Kwete kuti muchinje dhiraivha kana kuti muti nhingi ngaachiuya achaisa zita rekuti nhingi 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 atunga nyika inoyi, haife never nyika ino haitongeki. Vaprofita avo vari kuprofita, hakuna anokwanisa kukontrola nyika ino achibva kunze achiprofita. Ende muno muZimbabwe ndo makasiyana, muprofita chiprofita chinoitika. Ini baba akaramba kuti muprofita wechinhu chinobva chaitika muno, asi tofanira kugadzira chinhu chiri muno chigadzirisike zvakanaka, zvichofamba zvakanaka. Saka musablame variko kumberi kana kunzi pane akafa munyika munomu. Ndakaenda paHiroseka, ndakanyarapo. Mwari angati ndiendepo, ndinonzwa kuti zvii zviripo ipapo. Ndakanzwa vanhu varipo ipapo vachichema misodzi, asi vairatidza kuti vanga vaitsvangwa vaine mhosva yekuda zvatengese nyika ino, ndizvo vakafira vane ngozi yenyika inoyi. Saka vari kunzi vararamiswe naMwari, ndiMwari akuti vararame vakwanise kugadzirira iyemi. Asi imi vanhu kana muchinge maramba, tsananguro hadzinyure, tsananguro hadziparare. Mashoko amwe amucharamba muchavanzwa dzimwe dzenguva, mangwana muchavademba makada kupinda muKenani, nyika ina Sodhoma neGomora. Asi ndo nzira chete inekusati muno muZimbabwe tikwanise kugarika zvakanaka, tararame zvakanaka. Ngatise musoro pamwe chete tose tiri senyika. Hatina hondo nediwa musha uno. Makaita hondo, marwa nemidzimu yemusha uno. Dai kakurwirai imimi kuti mugarike mwane sununguko, varungu vabve, mutonge imi vanhu vatema. Hongu, mavhiti muriko, muri kuchema mukuti nhamu nematambudziko, maticha muriko, asi tese takatadzira mhepo yemusha uno. Saka tidzokedzanei pakutanga. Yemari kunzi yakashayikwa iyi, ndati ndiijekese nhasi kuti vakura vazvizive ndikuziva nyaya yese. Mari iyo haina akashandisa zvine musoro, mari yakangoshayikwa inga iri mari yemhepo. Yakakupai madiamonds, makabata mabatiro asiri, yobva yadisappear nyaya yemari, yobva yadzokera. Saka muno muZimbabwe tinorarama neshiripiti remhepo kuti tirarame zvakanaka, mari sustain. Mari iyoyo ikanzi yadzoka nhasi uno pakati pedu apa, nzara yauya saizvezvizvi, ichaenda mumabhengi. Yaenda kubhengi, ichaenda yediamond, ichaenda iri goridhe, ichakwanisa sustain mapayments evanhu vese munyika muno muZimbabwe yane mari. Ndochete chiri kudiwa. Pasina izvozvo nzira iyo yaijeka haiiti zvakanaka. Saka nyika ino haidi hondo, enda haifi yakaitika hondo. Hakuna pfuti ichasumuka, hakuna musoja kana mupurisa achienda mustreet. Saka kuti mapurisa kwamuri ikoko zvamukuronga, dzikamai, togarai munzira yakadii yakanaka. Ngatinamatei, tidzokedzane kunzira imwe chete. Tese takatadza, ropa rese rakatadza, todzokedzana, torarama, toisa nzira, mhepo yosarudza zvairi kuda kuti zvinhu zvigadzirisike munyika munomu. Ndatenda. Ndo mashoko ananzi ndisiye kunation, kune nyika. Ngatiise kuna Mwari, tidzokere kuchivanhu, tigadzise nyika. Ndatenda.